Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Hei zvakangooma hazvo veduwe mukoma vaya avo vakatipa confession vachiti ivo vaipinda kune rimwe sangano, another assembly kusayoja kuya kwakazobatwa vamwe elder vainge vari n'anga, saka vakazotumidzira zvekare imwe zvekare nyaya vachiti pane zvimwe futi zvakaitika. So keep on listening. Ndichaverenga zvekare confession iyoyo yavakanditumidzira. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo mukoma ndinoda kureurura kuti ndiri venda. Pandakatanga kuita zvechivenda, this was after ndabva kuSouth Africa. Pandainge ndiri kuSouth Africa ndaitawo zvekudriver maUber ndichishandira umwe muNigerian. Saka muNigerian uyu aiita zvekutengesa madrugs, then ndokubva achizobatwa motikari dzose dzikabva dzachizotorwa. Saka chakanetsa ipapo mukoma yainge iri nhau yekuti ndaita iya yavanoti rent to buy, saka handina kuzokwanisa kuti ndinge ndichizopiwa refund. Yacho yakatosvika kumapurisa, ndikatomboenda kumakoti, ndikaona kuti hazvitoshandi zvachose, because zvainge zvichinzi sezvo motikari idzi dzainge dzakasizwa nestate ndainge ndisingachakwanisi kuti ndinge ndichiita marecoveries angu. Ndakarwadziwa mukomanashi because ndainge ndatova padhuze nekuti ndinge ndichizochinja ownership yemotikari. Muone iye muNigerian ainge akatomboti chuya tiite change of ownership, but ndakatya ndikati mira ndingotanga ndapedza kukubhadhara, then iwe uenda kwako, iniwo ndobva ndaenda kwangu ndisingadi zvinozondinetsa mangwana. Zvadaro mukomanashi ndipo apo paakabva achizosungirwa nyaya dzemadrugs. Paakasungwa mukoma ndakaramba ndichishanda because ndainge ndiine confidence yekuti mapepa atainge takasainirana pasi zvekare nemaaffidavit zvainge zviripo. Ndo pandakazofonerwa nemukadzi wacho achiti Hlisa Koloi, zvichireva izvo kuti nguya nemotikari. Mukoma ndakaenda kuya ndasvikako ndokubva ndatoona kuti kwainge kuine mapurisa zvikanzi motikari dziri kufanira kuti dzinge dzichitorwa. Mukoma nachi ndakapererwa ndikashaya kuziva kuti zvino ndoita sei. Motikari yakaenda sekutamba sekuseka. Apa ndainge ndasara nemari shoma kuti ndinge ndichiipedza kuda zvekuma 20 something thousand ndo mari yainge yasara. Apa ndainge ndisina kana mari. Mukoma ndikamuti chindipa refund, ndikabva ati ina handitorinawo kana mari because kana imba vari kutoda kutoitora. So ndakabva ndachizodzoka kunoku kuZimbabwe, but this was after tamboshanda namadam. Tadzoka kuno mukoma, madam vakabva vati ka 8000 aka katiinako ngatichitai zvehuvenda. Ivo madam vakabva vachizowanirwa basa nasisi vavo vainge vachishanda makare muno muHarare. Vakabva vati imimi muchiita zvekutengesa, inini ndichishanda mushopu, kamari kandinenge ndichiwana ikako ndokatinobhadhara nako rent, kutenga chikafu, then imimi mari yamunenge muchiwana kuchivenda tinenge tichingoitenderedza kusvika business redu razokura. Zvadaro mukoma takatanga kupusha tikapusha, then ndipo apo pandakaona kuti kwatainge tichienda nelife kwainge kusitomborina zvachose. Munongoziva kuti masituation emuZimbabwe economy yacho inenge yakaoma. Ndakati ndakagara pasi ndichitaura nomwe mufesi ainge ari venda zvekare, akatanga kungondiudzawo life history yake. Ameno zvimwe kuda ainge atongoriwo satani, ainge ava kuda nezvangu because mvesi uyu aiva munhu wekuti aingogara angori quiet. Musi iwoyo akatoenda kanotenga sadza rake ndokubva tatotanga kutodya paya tiri vaviri. Ndobva akangoti you know what, shamwari ndine nyaya imwe yandikuda kukuudza. Of course madam vako vanoshanda, but iwewo kusaidi kwako wotosunga dzisimbe. Ndikati koindava? Akabva ati that is the same way that he had lost his own wife. Mudzimai ainge achishanda, iwo ainge achiitawo zvechivenda. Akabva ati ndo zvakakonzeresa kuti marriage yake inge ichizoparara. Mukomanashi ipapo nepfungwa dzandainge ndagara ndiinadzo dzekuti mudzimai ainge ava kusanzwisisika, kungonditraka attitude, kungogara aine hasha nguva dzose. So ndakabva ndatoona kuti munhu uyu aitoita sekunge ainge atotumwa kwandiri naMwari. Ndokubva ndachizomubvunza kuti chii chakaitika kwaari. Akandiudza kuti mudzimai wake
akatanga kudheita umwe mufesi uyo aigara achiuya achizotenga pasupermarket. Ipapo ainge ava kutoperekedzwa nemufesi iyeye. By the time paakazoita find out mukadzi akafa ati saka waida kuti ndiite sei? Shamwari ineniwo ndinotodawo upenyu hwakatonaka. Zvikabva zvatovharana. Mukomana Shi ndo pandakangozongorovera moyo padombo ndikati zviri nani kuti ndinge ndichingorombera zvechivhenda because ndaitya kuti ndinokwanisa kuzoluza mhuri yangu. Mukoma ndakaenda kune vamwe madzibaba ava ndainge ndichizivana navo kubva muhudiki hwedu. Ndakasvika kuya ndikabva ndati munhu waMwari ka ini ndauya pano, asi ndichiuya pano handina kuuya pano semutendi asi ndauya semunhu wekuziva. Ndikudawo kuti unge uchindibatsira so that ndinge ndichinzwisisa kuti kana uchida kuromba munhu unganzi unokwanisa here kuromba kana kutoti hazvitoite kuti unge uchiromba ndezvefake. Hakuna munhu anokwanisa kurombesa umwe munhu so that unge uchikwanisa kuzoita masimba. Mufesi iyeye akandiseka mukomana Shi zvekuti akatombogara pasi ndokubva ati uri serious here? Ndikati shamwari ndiri serious. Saka ndakabva ndachizomuudza mafambiro atainge takaita namadhamu patakaenda kuSouth Africa nekuzodzoka. Ndikamuudza kuti mudzimai wangu ari kungoshingirira zvake but nhamo iye pache zvake ainge asitomborena kuijaira because ndakangororawo mudzimai wangu mukoma then zvinhu zvangu zvikabva zvatovhurika. Plus iye ainge achibvawo kumhuri yekuti vainge vasina mari but vainge vasiri vanhu vanotambudzika. Saka kuzotodzoka achizotanga kushanda akatoitawo zvekutotsvakirwa basa. So I was scared kuti aikwanisa kuzotanga kutaura nevamwe vanhu avo vaainge achiziva before, vamwe varume vekuti vanenge vaine mari dzavo because kune kumwe kwaakatomboti tinokwanisa kuenda tonotaura nethis former classmate wake ainge aine motikari dzakawanda. Kana tikachema aikwanisa kuti pamotikari. Ndobva ndatanga kuita zvemushikashika ndikati no, ndakaona kuti kana madhamu vakaramba vachingoisa effort tichibatsirwa nevanhu vavainge vachimboziva kudhara vanogumisidzira vatorirwa maadvantages. So mufesi wangu uya nekundinzwisisawo nekundiziva ndopaakabva achizondiudza kuti ainge achazofunga nezvazvo. One day mukomana Shi akandifonera akati uri ready here shamwari kuti tiende kuMozambique? Ndikati akati uri ready? Ndokubva ndati saka akabva achizoya akazonditora kuna madhamu. Ndakavaudza kuti ndainge nichida kumboenda kunongwavha kuMozambique ndobva ndachizodzoka ndiine mabhero. So ndakaenda kuMozambique zvechokwadi ndikadzoka ndiine mabhero awo andakatotengerwa nemuprofita iyeye friend yangu wandakaenda naye. Saka tasvikako kuMozambique mukoma takasvika pane umwe musha munonzi muManika ndo mandakabatsirwa imomo. Pane umwe mudhara, so mudhara uyu ndewe Mamutare but akaroora kusaidi rekuMozambique ndokubva achizondibatsira ndikabva ndachizoromba. Saka mukuromba kwangu ndine mari yandakapiwa, imari yekudharadhara. Mari iyi mukomana Shi ndo inokwezva vanhu kuti vange vachiuya kwandiri. Saka mari iyoyo zvandinoita makuseni oga apo pandinomuka ndine vanhu nawo vanonditengesera mvura iya inoshandisiwa pakugezwa kunoitwa zvituna. Saka ndinotengeserwa ma2 liters and you won't even believe kuti 2 liters mukoma ndinoitenga ne$500 asi mari inozouya kwandiri nekuda kwemhiko dzandinenge ndaita idzodzo $500 kwandiri haisitombori mari zvachose. Saka ndakanzi ndichangoramba ndichiita zvechivhenda izvozvo nekuda kwekuti ndakaromba ndichiita zvechivhenda. Kana madhamu dzimwe nguva vanotombondibvunza kuti imi hamuna here rimwe business ramunokwanisa kuti munge muchiita than kuti munomuka makuseni moswera muri mutauni muchitengesa mobva machizodzoka daily but mari tatova nayo. Tadi taita mamwe ma-investments but mukoma hapaitike ma-investments ende mukadzi hazviite kuti ndinge ndichimuudza kuti ndo kuromba kwandakaita uku ende ndinoshandisa mvura yezvituna. Makuseni ndinoti kana ndikamuka makuseni ndinomuka madhamu ndotovasiya vakarara. Madhamu vanowanzokumuka kana kuma10 kana kuma past 10 ndo pavanenge vachimuka. Saka ini ndinomuka makuseni ndobuda panze then ndinobva ndachizoenda pane rimwe ruva iro randakadyara. Mukoma zuva roga ndinoita tsvina. Kana ndaita tsvina iyoyo ndinozoirasa ndava munzira ndichienda mutauni. Saka ndinoiitira muchiplastic bag ndobva ndanoisa muboot. Mukoma inenge ingori air freshener chete ndichienda
kutown, ende madhamu vanotozviziva kuti mutemo wangu handifambe nemunhu motikari nekuti ndinenge ndichitya kuti vanhu vanozokwanisa kuzonzwa kuti mune tsvina iri kunhuhwa. Saka ndinozongoirasa tsvina iyoyo, chero kwandairasira zvina basa ndiri motikari ndichingodhiraivha, ndinongorolla down window rangu ndobva ndatongorasa tsvina iyoyo kikikikiki, ameno rinenge razonhonga richifungidzira kuti muchipepabheki imomo munenge muine zvisvinu. Then ndisati ndabuda ipapo pandinenge ndapedza kuita tsvina ndiri padhuze neparuva iro randakadyara, ndinobva ndazozvigezesa ndakabata koini riya mumaoko, ndogeza kumeso zvekare nekokoko kusim2 ndogeza zvekare. Ndozvinounza mari izvozvo. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ameno anenge anhonga achifungidzira kuti anenge anhonga zvisvinu mubepa iroro. Apa munenge mutori nemasettings avanenge vatoseta vakangosiyamo muplastic bag vanongorasa nepawindo vachidhiraivha. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai ndinge ndichikuverengerai nyaya iyo yandati ndichakuverengerai. Hanzi makadii mukoma Nashi, nyoraiwo nyaya yangu as zvinotyisa zvakaitika kuZayoja FIF part 2. Mazuva andaiva youth kuZayoja taiva noumwe mufundisi weyouth wedu wekudistrict. Arrangement yema-youth pastors will stretch from district up to national level. Pane anenge ari mukuru wema-youth pastors and there will be pastors coming through the youth development program. Uyo wekudistrict kwedu ndichamuti Pastor Mudziwashe, uyo wekunational ndichamuti Pastor Wema. Kana wakapinda Zayoja mazuva iwayo, vanhu ava watovaziva chipedzisa mavara achinjwa mbichana. Zvino Pastor Mudzi vakazodanana neyoung sister yemudzimai wava Wema vakatochata kwava kuenda kuhoneymoon. Vamudzi vangu we vakazobatwa nesiki chaiyo kuhoneymoon, vakarovana nemukadzi kusvika ataura kuti shamwari ndiregererewo, ndairarwa nabamukuru vanova ndivo National Youth Pastor Wema. Pakazotaurwa zvakawanda. Crew rema-youth pastors rose raitoita kunge vanhu vekubhawa. Vafundisi vose vaitamba naWema vaiva mahure 1-on-1. Uyu wedu Mudzi akabva akwidza nyaya kuvakuru vechechi, asi akanzi mukadzi aurambi ende nyaya iyi hakuna kwainoenda. I think vaida kuvharidzira chimiro chechechi kuti chechi inobva yafumuka. Vedu weye mufundisi wedu akaramba mukadzi akabuda chechi nenyaya iyi. Ndakazonzwa kuti ainge ava kutoshanda hake sagarden boy nekushaya chero munhu angamubatsira after vakuru vechechi started spinning some lies and tarnishing his name. Ndiye ega ainge ava kutonzi aiita chihure ari mufundisi ende akapa mwana wedu STD. I hope that wherever he is fine. I know he was a broken man. Uyu Pastor Wema akabva disappear. Handina kana kuziva kuti akaendawo kupi then. Fast forward ndakazororawo ndikabuda muZimbabwe kuenda overseas, but ndainge ndatochinja hangu church. Ndainge ndava kuendawo kune imwe Pentecostal church kuri kutiza mascandals andainge ndava kuziva muchurch. Ndakazoti ndaenda kunyika iri kure kure kwazvo. I reunited with some youth friends vataipinda navo church kumusha, but now tainge tava vana baba nana amai. They were so happy and they convinced me to come back home, in brackets kureva church ya baba se zvavanoidaidza havo. I obliged and thought kuti church yainge yachinja, especially in diaspora. Mukoma Nashi, I was surprised kuti first day at that Zayoja overseas ndakaona pastor uya wema scandals Wema ndiye aitova mukuru weZayoja muchurch imomo. I then told some people kuti mufundisi wenyu uyu ndinoziva nyaya dzake and I am not comfortable kupinda church yenyu kana ari iye mufundisi wacho. Vanhu vakandishora. Kutaura kwandakaita ndakaita sekunge ndainge ndiina Satan mukoma Nashi. Ndakazongoramba hangu ndichienda but not participating too much. One weekend hatina kuenda kuchurch ini nemudzimai nekuti mwana ainge aita chicken pox.
Monday ndakaenda kubasa and Tuesday too madam vachisara pamba nemwana. Ndipo pandakabva ndachizoudzwa kubasa kuti aiwaka kuno kunyika kwauri unotenderwa kutogarawo kumba as parental or personal leave kana mwana achirwara. Manheru acho ndakabva ndati ini ndosara kumba madam moendawo kubasa kwenyu mangwana. Mukomanashi around 10 am ndiri pamba, landline yakabva yatanga kuringa, ndokubva ndasimudza ndikanzwa kuti ndipastor Wema vainge vari pafoni. Vanenge vakashaya zvekutaura. It was clear kuti vaifunga kuti ini ndiri kubasa and madam ndivo vainge vari kumba. Chakazondinetsa mukoma ndechekuti inini ndainge nditori ne mobile phone and the pastor had my number too, so why didn't he call me instead of calling my wife on landline? Kubva musi uyo ndakabva ndatorekedza kuenda kuchechi kusvika nhasi, handina kuzopinda zvekare. Ndakazongoudza vamwe vanhu vashoma kuti hure renyu ratanga futi rava kunyenga vakadzi vedu. Then about a year after I left that church, kwakabva kwaita a group of young women. These young women, they were bold enough to report abuse yavaitwa muchechi naPastor Wema. It became an open secret and vamwewo ndivo vakazouya vachinditi, saka waireva sure munhu uyu unomuziva, but mukomanashi that church is scandal. Mufundisi uyu akabva atodzoserwa kuZim, then transferred again to another overseas assembly. Even today he is a pastor in that overseas country and ngoma ndiyo hanzi vachiri kuenderera mberi nechihure muchechi. My advice is be careful muchibvisiswa mari tithe, mari dzematarenda etc, asi vafundisi vachitoenda kumaholidays nemari dzenyu nemahure avo. Izvi zviri kuitika kumachechi akawandisa and vanhu, please don't be brainwashed to think they are all people of God you see in front. Vamwe vatori vatumwa vasatani chaivo, sent to destroy the church of Christ. Let me know when you would have posted. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Vane mamwe messages avo avatumidzira zvekare. Zvakangooma hazvo veduwe. Kunyange pandazotanga kurekodha ipapapa pangoitika tuma disturbances twekuti ndokusaka ndazotononoka kutoposta ino episode kutombomirira pa 13 minutes pananga ndiri busy ndichirekodha, but I just told myself kuti let me just complete this confession. Pane imwe confession yandakatumidzirwa namukoma, please musa delete confession yenyu. Vaitaura astral projection. Pose pandiri kuda kutanga kutaipa confession yenyu mukoma panongoitika futi tuma disturbances, but ndichaedza kuti ndinge ndichipedzisa kutaipa nyaya yenyu then ndobva ndachizoiverenga. Please musa delete chat renyu. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.